Murume wamai Jeremaya anozikamwa nekunzi Big Chun JMP aita official statement rake achiti ari kumira nemudzimai wake uye anomubhilivha. Ataura zvakare akati vanhu vari kuita character assassination muri kudaro nekuti mudzimai wangu hamumuzivi, we've been married for a long time, uye haasi zvamuri kufunga kuti ari. Mumai Jeremaya vano entertaina vanhu zvekunzi ibishu. Aiwa, chiregai kudaro. Vapa ivo official statement ravo rinoti iro: the past 2 weeks have been very stressful for me, my wife Ashley, and our families. We thank God for giving us the strength to pull through. Indeed, my wife Ashley, Mai Jeremaya vakavioletwa, and the matter is before the courts. I have noted with concern how many people have decided to judge and assassinate Ashley's character based on the skits she makes or other works she has done before. I think it's unfounded, especially considering it's an act specifically intended to entertain people. The person you see as Mai Jeremaya is a weak character. I have known Ashley for 12 years. Our relationship started as a friendship, and we have been married for 8 years now. Ashley is a lovely wife and mother to our 3 babies, and also a loved makwati by my family. I am sure you can tell by how much they support her events. And even these past 2 weeks, my mom and sister were always there by her side, because they know the real person behind the Mai Jeremaya mask. Ashley is not the type to be lured by money into Tibishu, nor is she the questionable type of woman. To me, she is an open book. When she started getting social media limelight, she received so many proposals from very rich and influential people, but she was never tempted. She ended up assigning me as her manager to silently send a message to those with other intentions besides work. To Ashley, my wife, just know that this fight is not yours alone. You are also standing in for those other women who could not report because they were lured into compromising positions or because they were violated by influential people. You could have hidden all this, but you decided to openly talk about it, even though you knew it was going to negatively affect your career and relationships. Whether we win or we lose, just know that your husband and the whole family believe you, and we wish you all the best. Mangozvinzwira guys, iyi ndo official statement yabva kuna Daddy Jeremaya vari kuti ivo vari kumira nemudzimai wavo uye vacharamba vachimusapota whether they win or they lose. Chimwe chii chaungada guys, as long as murume wako stands by you, and iwewe kana uchiziva chokwadi naMwari vanozivawo, zvese zvinongofamba zvakanaka. This is sweet, kind men still exists. Thank you baba kuziva nekumira nemudzimai wenyu. May blessings follow you all the days of your lives. Sending hugs kwamuri. Unoshamsika kuti kwatinongotanga kutongodana munhu kuti bishu akazodai taira akazodai so Mai Jeremaya. Guys vedwe ngatiregei kudaro. Apo hatina kana V11 ripo, vanhu vari kutoshandisa mavideo ana Platinum Prince, zvinhu zveipa zvinonyatsozikamwa kuti uri video vixen, zvine basa rei. But vamwe vari kuti kuna baba Jeremaya, it was not necessary at all to give an official statement zvachose, let the issue die a natural death, stop reviving it. You will not be able to convince or change the public opinion. Concentrate on convincing the judge ndo kuti vakomana vaya vapinde mukati, because zviri kuvhura tunyanya tusina basa. Vanhu vakuda kuanalyze mastatements tichinda takadaro. Isusu regai tisave sevazhinji vachaanalyze kudarika apa. Nyaya iripo ndeyekuti baba Jeremaya vari kungomira nemhuri yavo. Vakamboedza kumasure kuita malive vakati vanhu vese vandaishanda navo kungoma huru havasi kuuya kuzobatsira, or not even to offer an official statement where kungoti sorry Mai Jeremaya. Vataura zvakare vakati vekusutsa empire havana kana chimwe chavakataura, asi Mai Jeremaya vanobuda vachiadvertise masutu avo sabread ambassador. Ndo kuita seiko ikoko. But anyway guys, you do not control what other people think about you or what they say about you. You can only control zvaunoita iwewe. So tikungoti susu
mai Jeremaya at least vane support yatanga tichitya senyika kuti kana murume wavo akasava believer zvino muchato unotosvika pakupera, vana vatatu vokura vakapesaniswa navabereki. But anyway, that is out of the way. Tinoziva kuti vachamira vese samuri. We wish you all the best, guys. Do leave your comments on what you think.